tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimidomo ndiwike ndimi mutungamiri tenzi nditungamire semwana onyaradzwa unganyaradze nyanza mananda anomunzwa kana mati nyarara ndimi tenzi wenyanza tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza mananda ondityisa handichina zororo ndotsamira kune mwi ngandinzwe imimoti ndinokutungamira apo ndasvika nyanza mananda ondityisa handichina zororo ndotsamira kune mwi ngandinzwe imimoti ndinokutungamira ngandinzwe imimoti ndinokutungamira. Miriranyiwo kuna Jehova mukutambudzwa zvemurombo idomborega rinopasimba muedzi ari pedyo miranyi padombo simbiranyi apo dombo ndi Kristu ega kutitakurira tichazomira nechita chichaponeswa miriranyi mwese kururama moyo ushinge nerudawiro idomborega rinokurira zvitema zvepasipo miranyi padombo simbiranyi apo dombo ndi Kristu ega kutitakurira tichazomira nechita chichaponeswa miriranyi mwese muidiro kana ranono karichakura idomborega rinotipawo kuzorora kudenga miranyi padombo simbiranyi apo dombo ndi Kristu ega kutitakurira tichazomira nechita chichaponeswa. Musoro wedu wenyaya mukati mezuva ranhasi unoti uyai muone murume. Amen. Come and see. Amen. Amen. Tinoda kuti tidzidze nyaya yedu mukati mezuva ranhasi tichibva mukati mebhuku raJohn. John chitsauko cha4, chapter 4 yaJohn. Pane nyaya iri ipapo inodakadza inonakidza. Amen. Tinosangana nemukadzi pano wemuSamaria. The Samaritan woman. Asi mukanoverenga zvakanaka pachapter iyoyi zvinonzi Jesus talks with a Samaritan woman. Zvikanzi Jesu vanotaura nemukadzi womuSamaria. Ko mukadzi womuSamaria uyu nemhaka yei awana mukana wokutaura naJesu.
chii chaitika chokuti Jesu vanosarudza kunotaura nemukadzi womuSamaria. Mukaverenga zvakanaka muchidzidza the background of this story. Uyu mukadzi womuSamaria akanga asiri mukadzi wakajairika. Wanga ari mukadzi akanga aine zvaanozikamwa nazvo mukati meguta raaigara. Mukadzi uyu akanga asingazikamwi nezvinhu zvakanaka. Waizikamwa mucity of Samaria iyo inonzi Saika. Ndotora pavhesi ya5 zvikanzi waizikamwa neufeve. Chokwadi. Mukati meBhaibheri shoko dzvene raMwari tinosangana nemadzimai mazhinji atinosangana nawo. Mamwe anotaurwa nenyaya dzoufeve, mamwe anotaurwa nenyaya dzakarurama, mamwe anotaurwa nenyaya dzokubatsira, nenyaya dzeservice to the Lord. But this Samaritan woman anga ari kutaurwa nenyaya yeservice to men. Anga ari mudzimai aiservisa varume maifide, asi wanga asingaservisi murume wani kana wake, waiservisa varume vakawanda. Zvikanzi Jesu wopfuura nepo paguta reSamaria. Ndinofarira zvinoitwa naJesu nekuti mukadzi uyu warongerwa something naJesus. Chokwadi. Nguva yose kana tichisangana nevanhu vane zvimiro zvakaipa, vane zvimiro zvinosembura nekusemesa, vanogona kurongerwa zvizhinji nevanhu vazhinji. Mukatoverenga zvakanaka nyaya, this woman was hated by other women in the community nemhaka yechimiro chaanga ainacho. But Jesu panovona vanhu chifeve, pane zviri kuona Jesu. Haleluya. Panoona varume mudzimai wokuvata naye, Jesu une zvaari kuona kumukadzi womuSamaria. Mukanoverenga zvakanaka, warongerwa kuti this woman must be saved. Hallelujah. Ndinofarira Ishe Jesu because vanoronga kuti kune vanhu vanofanirwa kuponeswa. Ndosaka vakarembera pamuchinjikwa. Kwanga kuri kurongera kuponesa mutadzi. Pazuva iri Jesu varongera mukadzi wepaSamaria kuti chifeve chinofanirwa kuponeswa. Ndosaka muimbi achiimba kuti ponesa vese ava. Chokwadi. Varege kudini, varege kufa, muvabvise muzvavo zvitema. Zvikanzi chemerai vatadzi, chemerai vatadzi, muvabvise muzvavo zvitema. Ndosaka pavhesi ya4 maifide iverengei John chapter 4, verengai pavhesi ya4. Vhesi ya4. Chokwadi. Wakanga achifanira kupfuura neSamaria. Pavhesi ya4. Dzokororai. Wakanga achifanira kupfuura neSamaria. Langu rechirungu rinoti, and he must needs go through Samaria. Zvikanzi Jesu vakanga vaine need. There was a need for him to pass through Samaria. Vakanga vachifanira kupfuura nepaSamaria. Nemhaka iyi vanga vachifanira kupfuura nepaSamaria. Kuti paSamaria paita munhu unofanira kuponeswa. Chokwadi. PaSamaria paita munhu unofanirwa kubviswa muzvivi. Chokwadi. Ndosaka Bhaibheri chiti wakanga achifanira kupfuura nepaSamaria. Yakanga isingori nyaya yekuenda paSamaria kunotsvaga mvura bodo. Yakanga isiri nyaya yekuenda paSamaria nekuda kweimwe mission bodo. Jesu vakanga vasi kutsvaga pokunovata mukati menzvimbo yeSamaria. Chokwadi. Chavaifanirwa kuindira paSamaria yakanga iri nyaya yomukadzi wepaSamaria. Not mukadzi ari common, but mukadzi chifeve. Chokwadi. He must need to go through Samaria. Mwari ngaakudziwe. Amen. Nekuti kunyangwe pazuva ranhasi, Jesu unofanirwa kupfuura nepaupenyu hwomwe munhu. Chokwadi. Jesu unofanirwa kupfuura nepane rimwe guta. Ina handizivi kwakuteerera uri. But Jesus must needs to pass through where you are. Vanofanirwa kupfuura nepanzvimbo pauri. Nemhaka iyi nekuti Jesu vari pamisheni yekuponesa vari kufa. Chokwadi. Saka Jesu vanopfuura nepaSamaria. Mukanoverenga zvakanaka, hatidi kubata mavhesi akawandisa ipapo. Toda kuti mhanye maifide nemhaka yekuti paSamaria tati pane mukadzi uripo. Iverengei pavhesi ya6 munzwe. Ndoda last part but verengai yose. Vhesi ra6.
tsime rajakobho rakanga riripo. Zvino Jesu aneta nokufamba ndokugara zvake patsime. Yaiva nguva inenge yechitanhatu. Pane nyaya. Zvikanzi panga paine tsime raJakobho. Ya. Jesu vaneta nokuinda paSamaria. Ndichokwadi. Ende hapana patanzwa nhoroondo panyaya kuti Jesu pavanga vachienda kuSamaria vane imwe misheni yakapfuura nayo inotadza kuti vakanga vachifambirei kuSamaria. But it's very clear kuti vaivinga mukadzi wepaSamaria ende vaiziva kwokumuwanira. Haleluya. Regai ndikuudzei vana vaMwari, Jesu unoziva kwokutiwanira. Jesu unoziva kwatinofarira. Jesu unoziva kwaanogona kutibatsira tiri. Saka Jesu vanoti mukadzi wepaSamaria handigoni kumuvinga muguta. Mukadzi wepaSamaria ndofanirwa kumuvinga kunze kweguta. Panzvimbo yake. Ndofanira kumuvinga panzvimbo iri yandinogona kutaura naye and get her attention. And Jesu vari kuhwisisa mafambiro omukadzi. Haleluya. Vaiziva kuti mukadzi uyu ndofanirwa kuneta ndichifamba nekuti pandinomuwandira paSamaria patsime ende patsime unosvika nenguva iri odd. Unosvika nenguva pasina madzimai. Teerai munzwe vanhu vaMwari. Jesu wakaziva kuti madzimai mazhinji ane nguva yaanoenda kutsime. But mukadzi wepaSamaria une yake yaanoenda kutsime. Saka yakanga isiri nyaya yemvura. Kudai Jesu vaida mvura vaidai vakaenda Elia patsime. Vakanosangana nemadzimai akawanda vakamwa mvura. But vaneta vari kunogara odd hour. Inzwai, zvikai mukadzi uyu unoenda about the 6th hour. Kuti aende kunochera mvura. Ndiyo nguva yakaendwa naJesu kunochera kunogara patsime akamirira mukadzi 6th hour. Regai ndikutaurire vanhu vaMwari, zvivi zvinokuitisa odd one out. Kana ukatamba nechivi chinoita kuti usiyane nevamwe. Chivi chinoita kuti umire uri woga. Sin alienates you. Mudzimai wakanga abviswa pachita chemadzimai, akanga asina shamwari, akanga asina kutamba naye, especially wesex yake. Shamwari dzake dzaingosangana nadzo dzadziri dzousiku, varume vavanhu. Zvikanzi sin alienates you. Regai ndikutaurire munhu waMwari, kune vanhu vazhinji vasisina ukama hwakanaka mukati memhuri dzavanobva nemhaka yemararamiro avo. Kune vanhu vakawanda vakarambwa mukati medzimhuri dzavanobva nemhaka yemaitiro avo. Regai nditaurire mayuthi akateerera pano, sin alienates you. Ndosaka muchiona kuti tinozopedzisa takupoinda vabereki kuti vane favoritism. Kune vamwana vanodiwa kupinda vamwe. Regai ndikutaurire, kakuita kakaipa kanokubvisa mufavor kunyangwe yevabereki. Kakuita kakaipa kanokubvisa mufavor kunyangwe yeshamwari. Sin alienates you. Mukadzi uyu wepaSamaria waipfirwa achifamba, dead living. There are many people who are dead living. Vanosara vachifamba asi simba chairo kuta munhu havachina. Dzanguva angova mabhera asina kana saundi inobuda. Nemhaka yekuti zvakaipa zvinokukurura. Sin can make you naked. Ndo nyaya yakanga iri pamukadzi 6th hour. Saka tati isusu muimba notiponesa vesevo varege kufa, muvabvise muzvavo zvinyi zvitema. Ndo yakanga iri mission yaJesu maifide. Jesu varonga kuchenura, varonga kubatsira mukadzi uyu kumubvisa muzvivi. Grace pavhesi ya7 verengai munzwe. Vhesi ya7 chokwadi. Zvino mumwe mukadzi weSamaria akasvikapo kuzochera mvura. Jesu akati kwaari, ndipewo ndimwe. Verse 8. Zvikanzi ndipewo ndimwe. Ndishe Jesu vari kukumbira mukadzi wepaSamaria, give me water to drink. Asi panondidakidza pano ndepekuti Yesu mudzimai ari kukumbirwa chinhu chiri very simple. Akanga I makes kufunga kwangu imagination yangu going wild. Kuti mudzimai waona Jesu because his station ya Jesu inina
I'm seeing a handsome guy. Yeah. Jesu haasi kuziva kuti muponesi ari kuona murume wakareba, Chokwadi. murume wakasvika, murume uri muscular. Ari kufunga kuti nhasi ndaakukumbigwa zvimwe zviri, Chokwadi. you know, semunhu anga aine muitiro Netsika yake. wakanga ari kuexpecta much more kuti nhasi ndazvionera ngamura yangu, and akatarisa akaona kuti this is a newcomer. Chokwadi. Inzwai vanhu vaMwari, mukadzi wakanga achiziva varume vese veguta, hakuna wakanga asina kupfuura nepamukadzi uyu. Chokwadi. Saka kwaari waiziva varume vese nezvijanga zviri pamwiri yavo waiziva, but this man is different. Ari kutarisira kuti this can be a powerful catch. Osvika ipapo Jesu haasi kumukumbira iye, uri kukumbira mvura, zvikanzi give me to drink. Inzwai vanhu vaMwari, mukanoverenga zvakanaka pavhesi ya8 pane vhesi yakaiswa mabrackets iyoyo, verengai maifidhe munzwi. Verse 8. Chokwadi. Nokuti vadzidzi vakanga vaenda muguta kundotenga zvokudya. Verse 9. Jesu vanotanga umo pameeting nomukadzi uyu kuti ndofanirwa kunosangana naye ndiri 1. What does Jesus do? Vanotuma vadzidzi kuinda muguta kuti indai motenga zvokudya. Go and buy what? Meat. Pane nyaya ipapo munhu waMwari. Inzwa unzwe munhu waMwari, kana Jesu achida kushanda mukati meupenyu hwako anosudurudza vanhu vasina basa. Ichokwadi. Kana Jesu aine mission mukati meupenyu hwako anobvisa macritics ako ese. Mukanodzidza zvakanaka nyaya yevadzidzi in their mixture, umwe noumwe akanga aine zvake. Kune vaikurumidza kumhanya kumisa Jesu. Remember paya Jesu achida kunyangata vana vadoko, vanoti aiwa vana vadoko ngavabve. Jesu oti regai vadoko vauye kwandiri nekuti umambo hwekudenga ndiwo wakadai. Regani kutaurire munhu waMwari, paya pane mukadzi uya wakanga abuda ropa kwe12 years ari kutsvanzvadzira. Jesu akatsikirigwa, vanhu vakawanda vazhinji kusanganisira madisciples akagadha Jesu kuti hamugoni kusvika padhuze, mukadzi unosenerera kunobata mukomberi wenguo. Ndiri kuti kudini vanhu vaMwari, Jesu vanoziva kuti pamadisciples pane vamwe vanogona kukonesa mukadzi uyu kuponeswa nemhaka yekuti their critics mukati mavo. Kune vamwe vane maziso anokurumidza kuona, kune vamwe vanomhanyira kutsiura, kune vamwe vanomhanyira kufungira. Muri kutondera here kuti pane mudzimai wakaenda nevafuta anodhura kuti aende kunozora patsoka dzaJesu. Vadzidzi vamwe vakakurumidza kuti paita wastage. Hini ndava zvinhu zvakawanda kudai, mafuta anodhurai, tamatengesa, tawana mari zhinji, tapa vanotambudzika. Nemhaka iyi, because pakati pemadisciples panga paine vamwe vakanga vaine ruzivi rwakapinda ruzivi. Saka Jesu unosudurusa macritics. Ndiri kuti kudii munhu waMwari, ndiri kuti kune vamwe vane miromo murefu, kune vamwe vasina basa, vanonzi mamuchizviziva here kuti kune vamwe vanonzi kana vanhu vakavungana vamwe ndo kunosviniswa matumbu. Kuti endai munosvina matumbu uko, vamwe vachisara vachicheka nyama kwayo. Nemhaka yekuti Jesu unoona kuti kune vamwe vasina basa vanofanirwa kubviswa in your life. Let me tell you, mukati mezuva ranhasi, kana Jesu achida kuti upone, there are some things that he can remove in your life. Mamuchizviziva kuti kune mamwe madzimai ari kuchema mukati mezuva ranhasi, vari kuungudza kuti ndiri shirikadzi. Baba Jesu vakabvisa murume, vaona kuti kana meni ikasavatai, uyu mukadzi uyu haaponesekiwi. Kuti mai avaponeswa ava, ndofanirwa kusudurutsa murume uyu, ndofanirwa kumbozorodza murume uyu kuti mai ava agone kuponeswa. Regai kutaurire munhu waMwari, kune mamwe madzimai nana baba vari kuchema, vakuti hatina mubereko. Jesu vakanan'anidza vakavona kuti kana ukabata mwana mukati meruoko rwako iwe hauponeseki iwewe. Zvinobuda mukati medumbu rako hazviti kuti uponeswe iwewe, ndokubva vakiya ndokusunga. Regai kutaurire munhu waMwari, kune vamwe vanhu vakadzingwa mabasa kuti vaponeseke, kuti kana uyu akaramba achishandapo haaponeseki uyu. Regai kutaurire munhu waMwari, kune umwe musikana aida mukomana waida, akanga achindawana ngamura yangu, ndinotokandwa chete pakitchen. Jesu vakaona kuti kana wakapinda mukati memarriage nouyu hauponeseki. Jesu ndokubva vavhara izvozvo. Regai ndikutaurire munhu waMwari, Jesu vanoti kune vanofanirwa kunotenga nyama kuti vabve, kuti uyaponesekewo. Chokwadi. Kuti auponeseke. Mukazoneverenga zvakanaka maifidhe, mukadzi unobvunza mubvunzo woupenzi pavhesi ya9, unoti iwewe uri muinai
hanzi uri mujudha handitika ini ndiri musamariya majudha nemasamariya avadzidzani zvikana jesu dai wanga uchiziva verenga vhesi ya 10 verenga jesu akapindura akati kwaari chokwadi dai waiziva chipo chamwari uye kuti ndiani unoti kwauri ndipeiwo ndimwe ungadai waikumbira kwaari akakupa mvura mhenyu dai waiziva chipo chani chipo chamwari the gift of God jesu aitaura iye kuti I am the gift of God I am the living water ndini mvura yeupenyu kana uchinge wamwaini hauzonzwi zvenyota I am the gift of God rege nitaurire vanhu vamwari grace in abundance jesu vedu is the gift of God ndivo vanogona kuti tanyura mukati memandondo ezvivi tanyura mukati meupombwe tanyura mukati meumbavha tanyura mukati memaabortions tanyura mukati mehomosexualism tanyura mukati melesbianism tabatwa necorruption yenyika ino jesu vanoti I am the gift of God ndini the living water ndogona kukubvisa mukati mechivi ponesa vesewo vari kufa inda kukuudzai muzuva ranhasi jesu vaneimutsa kuponesa teerai munzwe vanhu vamwari idi mhombwe dzinoponeswa ichokwadi kana mhombwe dzaponeswa dzinofanirwa kudaidzira vazhinji kuti uyai muone murume chokwadi idi zvifeve zvinoponeswa kana zvichinge zvaponeswa zvinofanirwa kudaidzira kuti uyai muone murume teerai munzwe maifidze desire of ages pavhesi ya 187 apa papage 187 sister white vanonyora zvinondinakidza vanoti an inexhaustible fountain mudzimai chakamupa simba teerai munzwe maifidze chakapa mudzimai simba imvura yaakamwa because the cisterns will be emptied the pools become dry but our redeemer is an inexhaustible fountain zvikanzi mvura dzimwe dzose dzingapwa mano mamwe ese angapera njere dzose dzingashayiwa simba zvikanzi asi pana jesu our redeemer is an inexhaustible fountain zvikanzi we may drink and drink again and ever find a fresh supply he in whom Christ dwells has within himself the fountain of blessing a well of water bringing up into everlasting life zvikanzi from this source he may draw strength and grace sufficient for all his needs hallelujah zvikanzi mudzimai amwiswa mvura mhenyu atora jesu mukati meupenyu hwake zvakamupa simba rokuenda rekei kutaurire hama dzinodikanwa mukadzi haana kumhanya nesimba rake many times toda kuita zvinhu nesimba redu many times toda kuita zvinhu nenjere dzedu but mudzimai unoti apuwa mvura akaigamuchira it was a spring of fountain of water mukati meupenyu hwake ndokubva yamupa strength ndokubva aenda nemission mukati mezuva ranhasi tiri kuti idi upenyu hwawakararama unogona kunge usina kumira zvakanaka unogona kunge uri kufamba mukati menzira dzisina kururama asi haudiwo here iyi mvura nekuti ishe jesu vari kuti I want to save you but not just to save you I want to save you for mission maifidhi ataura pano reke nitaurire hama dzodikanwa takanzvengeswa rufu gunohlisa hatina kunzvengeswa covid kuti nhasi tigone kudzokera mukati memabasa edu tiende kunotsvagira vana vedu zvokudla tishamisire mukati menyika vamwe vakatoti aiwa covid yapera maifidhe tavhurigwa kuenda kumahoriday ndobva vatanga kupinda mudzindege dzakagadzamira vachiflya left right and center kuenda kunofadza nyama yavo but kuti mukati mezuva ranhasi vakame meeting ino yegore rino you were saved for mission ndofarira mutauro akandidzisa mukati mesabato rapfuura zvikanzi what is your purpose in life what is your purpose in life kune vamwe vanhu vanofanirwa kufa with a smile on their faces you can only die with a smile on your face if you have fulfilled your purpose in life purpose yako ndeipi chokwadi munhu wamwari chinangwa chako upenyu ndechipi
munobona vadzidzi ava mai makove vachifamba najesu vakakangamwa chinangwa vakabva pana jesu ndokupinda muguta kundotsvaka zvokudya jesu akasara pabasa ari patsime ivo vakafunga kuti chinangwa chavo ndechezvekudya itarisiro ine vatendi vazhinji munyika ino kuti vanofunga kuti vanoraramira kudya sezvakaita vadzidzi vanosiya jesu pabasa ivo voenda kundotsvakana nechikafu hauoni basa ramwari richishayiwa vanoita vazhinji vachienda botswana vachindotsvaka mari vazhinji vachiraramira south africa michato mizhinji ichifa vari kuuk vanofunga kuti vanoraramira kutsvaka mari vadzidzi vobuda vasiya jesu voenda pachinangwa chisiri icho teerera zvemunhu wamwari wadzoka nezvekudya havazivi kuti iye jesu ndio chingwa cheupenyu dai vakanamatirana naye zhara yaizobvepi iye jesu ari iye chingwa cheupenyu vouya vakaremekwa nezvingwa votipira jesu patsime kwatatiruko chikafu tachiwana uivo zvokudya jesu une mashoko anopindura pavhesi yaya 34 vanofunga kuti jesu unoramiwa nezvimoto jesu akati kwavari zvokudya zvangu ndizvo kuti ndiite kuda kwawakandituma basa rake tinorivara savatendi jesu ati kudya kungadiwa asi hatiraramiri kudya tinodya kuti tirarame tana simba rokupinda mubasa vadzidzi vativo patanga tafamba jesu takuvigira ivo chikafu jesu wati handiti chikafu changu hazvisizvo zvandadya jesu vaiti kudii vaiti pamamabuda kundotsvaka ipwa nenzimbe ini ndatosara ndikadya zvekudya zvipi zvokupupura kunaka kwake kumukadzi wetsime pavhesi ya32 unzwe zvikanziye wakati kwavari nejesu kuvadzidzi ini ndine zvokudya zvandinodya zvamusingazivi zvesokosi vamwe vachimwa tiine zvimoto iye uri pashoko vamwe vari pasadza nematemba iye uri pashoko zvikanzi zvokudya zvangu kuita basa rowakandituma ndichiri petsa dai mwari angatikomborera nekusingaperi amen tichapinda mukunamata baba vedu vari kumusoro kudenga namuponesi wedu jesu nomweya mutsvene toda kutendai muponesi nokuti muri mwari une hanya tanga tisingazivi kuti makatiraramisa kuti tipinde mukati mebasa renu tanga tisingazivi mwari kuti munotipa utano kuti tipinde mukati mebasa renyu chibatsiraiwo vana venyu mwari muzimbabwe nekunyika dzose dzakateerera kuti vahwe shoko iri kuti vazive kuti naivo mukati menzvimbo yauri mukati menharaunda mukati menzvimbo yauri kushanda unofanira kusimudzira zita rajesu kuti vazhinji vapupure kuti ndiye jesu mwanakomana wamwari batsiraiwo mwari nyika yenyu vana venyu varivara makatiponesa kuti tipinde pabasa chivai nesu mwari mugovawo nevataura shoko iri mugowa nevarateerera pakupesira tigoponeswa pamwe chete basa rapera mwari kudenga kwanaka masotora vatsvene tirangariraivo mushure mekunge tabata basa renyu uyu ndio munamati wedu nokutenda muzita rajesu muponesi wedu amen Uyai mudzimu mchene Zadzanyi moyo wangu Uyai wozvino pano Zadzanyi moyo wangu Uyai zadzanyi Jesu nemudza wenyu Uyai wozvino pano Zadzanyi
Inzwa Jesu onaita Diani osewenza Lindaye seyatoiva Diani achakoa Tenzia onoraizira achazo kupatuso Diani achapindura diripa noditume Inzwa Jesu onaita Diani osewenza Mindaye seyatoiva Diani achakoa Tenzia nodaitira achazo kupatuso Diani achapindura diripa noditume Kanau sirimburidi Parusi Gorwezi Uchino Nongeta kunena Kudova Paupenu Nemina Matone Jipo Oita kuna kwake ungafa na nena Aaron kubati ramporofiti apomwe airi kufa Tenzia usazo time unyope adikwa nisibasa itaba sarano kupa farira basarake kasika